So where's it from? Chepa jecha, ndokwanda chikwepa. Pama G's nangosvika ndakatensa. Bazvizazotura Mutara. Takutorinwira kuupe doro racho. Pakutoda kutogadzirwa karesipi kakuwega because hazvichaite make sense izvi. $6 doro. $6 one quart. Taura hako Mutara. Inini ndakarwa against Ian Smith, ndikarwa foot against ASAP, ndikazorwa muna November against Baba Achatunga. I don't understand why things are still bad. But you Mutara wakanyasorwa kutoipi chaiye Mutara. Sezina kana famu kana pasikoro zvaro right. Mfana ndanditori matrenches. Unofunga kuti mavanga aya ndekubhawa here Mfana? Mota ndakatoita zvekuramba because hazvisina honor. Order. Hazvina dignity. Utaita zveorder. Wachifamba nemavhongoma akabereka mataya. Manje yezvino tiri pano. Ivo pamurasika pana mazvano. You don't know how to stand for anything. You don't know how to... Daddy. Tibetserewo nehomework. Homework yeyi itsumo. Tsumo ndo dzangu chadzo. Aiwa, imaths daddy. Ndakakuudza kuti kana zvizve maths unobvunza mai vako. Nditi mama vapa, waenda unomira mukiu yemafuta. Aiwa. Ora tione maths dzacho. Right. Hanzi $150 minus 105 times 6 equals. Vana maths yako yana kukwana. Murumbodzidza kuti chiko kuchikoro kwenyu. Norevei daddy yakakwana 1 maths. Haina kukwana. Ticha vako hana kutaura rate cup. Haungosubtract ka. Mari iri pa eco cash here kana kuti US dollar here kana kuti bond. Zvinhu zvakatosiyana izvozvo. Live. That is a very important information. But night daddy. Ticha vako vatondibowa so. Vatondibowa. Iwo shobva panapo so vatondibowa. Bozwa kutondibowa. Mutara babsiri kusaanza kaimi. Istrategy yakaipa manje. Ndo yacho boza fana wachina ukatovasiya vanoenderera. Unotobviswa chimiro. Vanotadza kutokurespect wafana mazuva ano unotadza maths pamwe ungatadza unoda ndada tukabudisira shanga. Ndiye ndenge ndakutonorova pa10 pako. Vanoda kufanira kubuda ndinyaudza kumetsa nditombozizire ndivhara. Makenga ari kunyepera kutengesa matemba parufaro kana pastodat kana pamagweja nokusonera masofas kana pavafana ari kutibhenera masidi kana nanawindi mumaiti.